Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Saint Flo achinyomba Holy 10 achidedza kuti pane video riri kucirculate ndichimhoresana naHoly 10 chitsotsi vaindirekodha vakaita nemauni. Holy 10 mumero handimuzive, ada kuzvita kunge akangwara, ari kufunga kuti ini ndiri kuita maskiti. Boys remaskiti ngaridzikame. Tererai munzozvitaurirwa naSaint Flo. Kona pane video rikucirculate rangu ndina Holy 10 tasangana na Holy 10. Avakomana vakanditeera anti ndiri kuzvivira maraundi angu. Vakomana vakanditeera ndokubva vasvika ndokubva vandimisa and then they tried like ndeipi but inini panguva iyoyo handisi kutoziva kuti ichi chimero chikutoitwa panapa ichi anti panotori neumwe munhu ane kamera ari kumashuro vanhu vari kundimhoresa inini mufesu uyo handabasa naye. One, handimufariri futi and two, handinei life yake. So apaipa yakandiona inini handiri munhu handidi izvo zvinondinetsa. So munhu asangana neni achida kundimhoresa vanhu vakanopull up vanomira vachidedzera santa ini I thought kuti mafans angu mari ufans yezvo ndiwo vakomana ari kubuda akuuya ondimhoresa inini I just have to critic. Okay, yes, hapana chaanditadzira munhu and iye ari kuda ngondimhoresa aivapowo ngatimhoresani. But at the end of the day ndozonoona zvinhu zvacho zvapostwa zvapainternet zvaakuiswa pasi mucelebs and the zimcelebs one yakatondibloga inini kuti one handipost handioneke chinhu changu chinoposteka ipapo kana macomments or anything anti ende iyozvo zvava handizviona inini handivafollow. But then they had post it there ine right now votanga kugadzira maconfusion ekuti vange pamwe inini ndowirirana naye aiwa mai handiwirirana naye mumero inini mubrain mangu ndaitoziziva pandaimhoresana naye kuti kuona mumero saka chandiri kuita pandamanga ndimhoresane naye.